the board of elders, Dari, guiding Pastor, Jagasanti, for this place, Amen. Lord, tenda mwari mamera bano nibada banyasha zabo titezwe kutawala kwa umbenyi wenu. Tuweni kuenda aliponai. Today I'm super as we do this. I would like to teach Baksol Pechin's answer kana kutimbi nduro. That is it the issues that don't mwari bapindure kumbenyi wenu. To have church tonight many hands that to know kuti mwari bapindure kumbenyi. Bachadino zote kuti vazhinji tine zvatinonokera saka takakonzwa statement kuti spirit of delay, but when tinalizerezera kuti was not spirit of delay. I see spirit. Thank God for deliverance mweya wekuti zvinonoke udzingwe, but pamwe pacho munhu ungangodaro wakaitirwa chaunochemera naMwari but usina kuziva kana kunzwisisa. Tochada tiverengere shoko raMwari kubva kubhuku yaGenesis 15. Genesis 15, verse 13. Genesis 15, verse 13. Genesis 15, verse 13. Exodus 12, verse 41. Exodus 12, verse 41. Exodus 12, verse 41. Exodus 12, verse 41. Pa41 inoti, pakupera kwemakore ane mazana mana nemakumi matatu nomusi uwowo hondo dzose dzaJehovha dzakabuda munyika yeIjipita. Baba tinokutenda manera notara upenyu shoko redu rinotitsiura rinotidzidzisa rinotigonesa birenyiko twemstara Jesu. Amen. Ndinganishandise mazwi echirungu akatsanura makore aviri papana pakuti manumbers kushona anotivhiringa vazhinji. Genesis 15:14 yati iyo Mwari vari kupa promise kana kuti answer kuna Abraham nekuda kwevana vake vachava napwa kuIjipita. Yati iyo after 400 years they will come out with great substance. After 400 years they will come out. In Genesis 15:14. Saka tikaenda kuna Exodus now 12:41. Yati iyo, and it came to pass at the end of 430 years, 430, that all the host of Israel of the Lord went out of the land of Egypt. So mazvada tishandise pano panumbers waya. Mwari vakutaura kuna Abraham vana vachava napwa veIjipita asi after 400 years they will come out. No answer, no prophetic message yapiwa Abraham concerning vanhu vanenge vari napwa veIjipita. Exodus 12:41 bayati after 430 they came out, which means vanogona mates pana 400 na 430. Mwari vakataura vachiti after 400 they will come out. Ivo ndokuvazobuda after 430 years, which means the 30 ndoyakutsvika kuti ndigone kushumira pamusoro pekupindura kwaJehovha. Nokuti panoita sekunge pane extra 30, iyo Mwari vakati 400 pandobva vabuda at 430. Chatinoziva tese Mwari harevi nhema pavataura ndozvinofanira kunge zvichiitika, but panyaya iyi pari a bit tricky. Vanhu vakabuda after 430. Haisi spirit of delay, haisi attack. Ine mafacts andati gone kuonesana pano zvichida ndo mafacts ananzi Mwari muzive nekuda kwekuti dzimwe nguva situation yako ikangodaro Mwari vakaipedza kare.
but uchiri mairi wobva wangozvisimbisa kuti ndakamirira Mwari. God's time is the best. Statement rekuti God's time is the best is a deeper statement. Nekuda kwokuti unoziva ino kuti nguva yaMwari yacho nderini. Auzive saka ukanonokerwa unongoti kana nguva yaMwari yakwana zvinoita. Gamba zvimwe zvacho nguva yaMwari yakakwana, but wamu extra 30 dziri kutrigwa nemafacts atinodzidzisana newe pano nhasi. Vana ava vanofanirwa kubuda nguva yakwana anoita kuti abude apere paMozisi. Ndofunga tinodzidzira tese kuti Mozisi asati aburitsa vanhu muEgypt, Mozisi akaburitswa muEgypt nevanhu vacho nekuda kwokuti pane paakauraya muIjipita kamuviga, ndobva azoona vaHebheru hama dzake dzichirovana akada kubata. Vakati wakaitwa naniniyananisi pakati pedu, tichakutengesa kuna Faro kuti wakauraya munhu. Saka Mozisi paari kubuda muEgypt ari kutiza vanhu vaanofanira kunge achiburitsa. Kureva kuti vanhu vanofanirwa kubuda vanogona kumboburitsa ansa yacho. Aifanirwa kuburitsa vanhu muEgypt, ndiye akatanga kuburitswa nevanhu vacho. Saka zvinotoita kuti Mwari pavakakupindura ndiwakakika ansa yacho. Saka nhamo yawakuona nhasi haisi nyaya yekuti Mwari havanzi kana kuti havana kukupindura, inyaya yekuti une zvawakaita pawakapindura. Moses haana kubuda by choice, he was running away kubva kuhama dzake dziri kuti wakauraya muIjipita saka toda kukutengesa. Uchaona kuti even from the enemy side vana vese vaiberekwa vakomana vanga vanzi vaurawe, which means the enemy aida kuataka the answer. Enemy yatadza kuuraya answer, vanhu vacho vada kunge vachibatsirwa neanswer ndo vakawa futi enemy. Pamwe pacho Satani anokurwisa, pamwe pacho unozvirwisa nokuti naSatani maakushanda mese. Kanenge karafu, but I'll explain uchazvibva. Nokuti pamwe pacho the spirit of delay, we bind that spirit. Mwero uriko, ende zvakanaka kuti unamatirwe. But pamwe pacho haisitombori spirit. We lack knowledge. Zvichida kusaziva kuti Mwari wacho anopindura sei. Rega ndingokupa statement iyi. Tinoda kuti Mwari vapindure zvatinochema pavari. Mwari havapindure sezvatinofunga. Mwari vanopindura sezvavanoda. Saka panoitwa prayer kuti dzinoti thy will be done on earth. Anogara kuearth ndini, ane zvaari kuda ndini, but prayer inodzidzisa kuti tinoti kuda kwenyu ngakuitwe kwete kuda kwedu. So kuda kwedu kuriko, but kana taakunamata Mwari tinosarenda mukuda kwavo ivo Mwari. So Mwari vanopindura sezvavanoda, munhu anoda kupindurwa sezvaanoda. Pane clash. Neimwe nguva Lazaro afa, John 11:15, Jesu anoudza vadzidzi vake kuti handei Lazaro wafa ende ndinofara kuti wafa ndisipo. Achisvika vakadzi vari kuchema vanoti Ishe dai manga muripo. Jesu atoudza vadzidzi vake kuti ndinofara kuti Lazaro afa ndisipo. Kureva kuti kusavapo kwaJesu kwanga kwakamunakira iyi Lazaro achifa. But hanzvadzi dzacho dzinoti dai manga muri pano, hanzvadzi yedu hayaifa. Kurati iclash mindset. Avaida kuti Lazaro aporeswe pakurwara. Jesu aida kudemonstrate chinonzi resurrection in life. So kusaziva pfungwa yaMwari kunoita kuti ucheme iye auya late but ani latest. Alright? So shoko kuna Abraham rati after 400 years vachabuda. Exodus over after 430 ndo vakabuda. So one of the facts ndekuti vanofanirwa kuburiswa. Vakasaziva kuti uyu ndiye atumwa naMwari kuti buritsa, vanomuburitsawo. Iwo uramba vari problem. Rati kapita akada kubva pacharacter nekusagona kugamuchira chakatumwa naMwari. Mwari haakupe mufundisi waunoda, Mwari anokupa mufundisi waanoda. Amen. Zvakafanana nevana ka, vana upiwewo kwaunoda, unopiwa wekuzoda. Saka unenge uchachiroba nozonzi changu mwana kati achite but ndochakabereka. Was they when you were going south and type in one of no but with us at our home name. Was my qualities are what I
kupiwa wakunzi kuzoda. So mwari vanotipindura nokuti vanoziva ramangwana. Munhu anochema kuna Mwari nokuti ane zvaari kufunga pamusoro peramangwana. Man thinks about tomorrow. God knows about tomorrow. Saka Mwari vanokupa mhinduro nekuda kwokuti muna tomorrow varimo vaona zviripo. Iwe uda kupiwa mhinduro uchiti pamwe mangwana zvinozodai. Saka dai ndagara kudai Mwari vandiitira zvakati. So man thinks about tomorrow while God knows about tomorrow. Saka anoziva ramangwana akasiyana nemunhu ari kufunga ramangwana. Amen. Saka uchiona zvimwe zvawakachemera kuti Mwari ndiitire havana kuita nokuti dai vakazviita waitozochema zviri wese. I'll give you an example. Nemwe musikana unoita so adaimuda ukamupindira muprayer wakada munhu kana unotopindira muprayer munhu. Amen. Mwari musikana unoda kukuona hazvina kuita saizvozvo. Ndakazosangana naye after 5 years. Ngati Mwari makatendeka ndainyura. Ndozvaita. Amen. Kuri musingazive kuti mangwana pakamira sei. Pane paunonya kutenda Mwari kuti Mwari yakakandipindura dai ndakanyura. Amen. Otine dzungu unomatira pane problem nokuti so far Lot paakanzi naAbraham sarudza kwokuenda akasarudza kuri green kwakasvibira but hanzi kwakazonaya moto. Akabuda achimhanya but paimbonaya mvura. Izvezvo unomatira so panonaya mvura but pane tumoto turipo so paunozoti asi Ishe wakasendeka ndaitwa apa. So pfungwa yaMwari ikasazikanwa munhu anochema achiti dai Mwari vandipindura. What? Isaiah chapter 9 verse 6 note. Unto us a child is born, unto us a son is given. Anoprofita kwataurwa paJesu. Pane izwi rekuti born berekwa, pane izwi rekuti given piwa. Saka chokwadi ndechekuti Jesu akaberekwa naMaria but takamupiwa naMwari. Saka Mwari vakatipa chinhu chinotanga chaberekwa nemunhu but munhu iye akatoita chekupiwa asi iye akachibereka. Kuti Maria akatisvitsa Jesu watakapiwa through process inogambeka. Inenge hosepipe haiti pemvura inotisvitsa mvura iri pakutembe. Saka uchiona Jesu hazviite kuti ave mwana waMaria. Muhombe kuna Maria. He was there in the beginning. Maria asipo. But kana takuroma takuti ngendo vabvima mai vacho murevereri. Vadatovererwa futi naiye nokuti naiwo vadiki. It's very deep asi zongoverenga pamusoro pebhaibheri. That's why my wife will go over and she spoke down. That's why presented my gifts. They worship him, not them. Maria ikuna matwa hakwani. Why? Because anakutipa Jesu, akatishita Jesu, akatipa Mwari. Unto us a son is given. Kuleva kuti pani chinhu machekuti akakupa, iwe you become part of the power of the process. Yekuti ubereke chatakatopiwa. Saka dzimwe mhinduro dzaMwari dzinoinvolva iwewe. Saka iwe ukasakuleya yo part unokuti kuti Mwari havasati vakuitira. Gamba wakatopiwa. Uchaona kuti Maria chaari takachipiwa naMwari. But chaikonzerwa mafacts akawanda. Number 1, pakatsvagwa mhandara, purity, utsvene. Number 2, pakatsvagwa relationship, ari kudanana naJoseph. Do you know what the fact here relationship on the ground yaiva so powerful to an extent yekuti dai Maria akaramba Joseph haiqualify kutakura nhumbu. Yeta kumba nhumbu asi Joseph. Say Joseph is so important. Luke chapter 2. Bible noti mambo Augustus pakati munhu wese aende kumusha kwake vanhu varuda kuverekwa. Zanzi Maria wakaenda naJosefa kuBhethlehema nokuti Josefa waibva imba yaDavid yeBhethlehema nokuti zita raJesu ndiye anova mwanakomana waDhavhidha. But ari kumuendesa mumusha waDhavhidha ndiJoseph. Joseph haasi baba waJesu. But Joseph anofanirwa kuvapo kuti Jesu abereke. Number 2, fifthly pana Joseph, his profession naturally was a spiritual pointer to destiny ya Jesu kuti kudii. Joseph aiva carpenter, aiveza kushanda nezvipikiri nemapuranga. Jesu yaainga ndekuenda pamapuranga akarohwa nezvipikiri. So basa raJoseph naturally
was a significant thing in the spirit of destiny. Maria was. Saka Maria akaramba Jose asikuramba munhu, arikuramba destiny yechakatakura. Maria akaramba Jose asikuramba munhu, arikuramba kuqualifya kutakura zvamwe mucheni. Saka usati waramba Joseph ngamushe tikuramba munhu nekakuramba demba. A son is given. Samuni zvinhu zvokuti Mwari vakatoti pakudhara vatisayitisina hatisi kuda kubereka chinhu chacho isusu but takatochipiwa but chinouya through inini. Favor imwe Mwari yaanoda kutokuitira akatoiprograma akakuitira kare but hepano pane nyaya hausi kugona kubereka chinhu chawakapiwa. Do you know kuti pamberi paMwari management ability is one of also of the qualifications. The ability to manage what you are carrying. Genesis 2 verse 5. You know, tomorrow I'm going to garden. Don't you go because there was no gardener. But I first friend my bride, I'm talking about garden. Wait no good, I'm not really one. She wants like a self share. Nokuta hakuna Mungu unorima. Kuna mtu mwaliwaida caretaker to maintain the garden. Nokuti kwa plani kana hili garden paka shaipa gardener, the garden becomes a jungle. Garden ni kutu weka mtu matimu shanda imo. Waka molisia for 6 months kaka sango kia rani. The plan inu vaya viswa oge chisini plan. Saka mwaliwaida maintain the plan. So the plan yamufungwa yake yamutaka kurupa fata. Uwe a blessing to people. But already wakashua makala zako kuti zikangoni family yako unaita mtu. Sasa iwayo nenda watu awatano wabate ya wananukuwara. Wananufani mtu unanuka fata. You become a blockage to the answer you are waiting for. Why? Because I will not the right reason. She had anything to do with the kingdom, family, a selfish motive. Why do you want God to bless you? You don't have the ability to manage. I would have been a certain man, the government, you know, under 18 but driving. We made a little bit of a chipocha, which you do, a yana, to some people. Actually, way is not ready to manage. So, management ability, not in Chakanaka, Chakanaka, Maria financial breakthrough. It will break down in the by bad time. You don't have to breakthrough, don't break down much. We're not going to talk to divorce. When we see them about social situation, you will not break down much. Maria got something that's about the passport of PFSA. Ramu not at the technical shit. Maria don't trust the nation. Crowding from my battle from my answers, but trust, not need. Church, which is 2 rooms. Life is simple and disaster. Pressure on nobody to show my who got Facebook, soft life. She's so nice. But when watch your roots, it is a blessing in the way. The ability to manage is one of the qualifications. Why?
Jesus. Jesu aine mubhabhatidzwa naJohani achibuda mvura, denda rakavhurika, mweya mutsvene akaburuka, which means asati aenda paJohani, he operated under a closed heaven without a spirit. Iye akabva kudenga. Mwari vaimirira kuti amachuwe, amake decision yekuenda paJohani. Nokuti pamwe pacho pavaenda paJohani, akaenda ari mudumbu raMariya, vana vakamhoresana, but aiendeswa naamai. Tine vanhu kutoti kuuya kuchechi arikutera vanhu kupokoma. Akunza Yesu, ini pandaienda kuchechi kumba kwedu ndakagara munharaunda. Ndasingani kudaida Mwari. Nharaunda anga ari strict, akane polisi kutoka kubva kuchechi. Audye sadza, ndakaipindira sadza chechi iyo. Saka mbete sadza. Inopindirwa sadza neofanira. Ana baba chakutia kuchechi munhu okoma kuna ndoya madhamu, kupindira madhamu. Ana boys vachitera mabhebha avo kuchechi. The ability to manage is one of the qualifications not in Adenga. First, defend my in the Bible. Chakaita kutenga in the sin. There was no man to till the ground. The Genesis 2:5. Genesis 1:26-27. God created man. So a created man is a spirit being. Chakaita kuti Mwari azotendera kuti munhu apinde mugate. He formed man out of dust. So a formed man is a physical man, not a human being. A created man is a spirit being. But when you are too spiritual, so naturally you don't understand anything. So why? Because you need to understand the markets, you need to understand how to operate business. And that's the whole thing. Kushika Mwari wafuma munhu wedust, anogona kubata shavho, anogona kutora chikero, achitema mina achimetera. The first famine yanga ine chekuita the physical man, yet the spirit man was there. We are not heavenly minded to be earthly useless. Let's get information on the ground. Let us know what we are supposed to do. Kuna mata kusukupusa. Mara itenere mweya inotenda the service you offer. Law of attraction in mind is what you do. Service. I believe in miracles, yes. But I also believe in the God of systems. And I'll explain my sister Nandara. Mwalimu mnana wake. Bakasika miti. Bakazorora bakaisa word of command. A seed will produce after its own kind. Bewe ishabeleka maringa mtubani. Sasa miti sio mbona panze. Haina kusikwa na Mwari. It result in reproduction kwete creation. Kuna yakasikwa wale ndobawasia. Ndobati iwewe mbeo chibeleka maringa mtubani. But the rest of them change are not a super level. But a super master would now are of Adam and Eve. You are a result of reproduction, not creation. Amen. Which means you are a result of a system in the physical realm, yet ushered by the spiritual God. Yes. But pamwe pacho iyo part and parcel. Ye muda kudzivisa answer yako. Uchinda kamirira Mwari wokamisa Mwari. A son is given, but a child is born. Kubereka kwemwana in physical process inotakura nokupinda mu 9 months kubereka. But ukubereka chini chichabva kupi kuna Mwari. Makatochipiwa, but achidzike nekuti mapiwa. Chinoberekwa nekuti makapiwa. So kubereka i process ino involve munhu. But aruda kubereka kuti abate chaakapiwa naMwari. Mwari asatipedza mupenyu wangu vachaita zvikuru amwari vanoshamisa neunoshamisa unozvapita. Nokuti you are part of the process. You know, Abraham was father of faith. Anza akagotulota apa atorwa. Abraham anakunamata zati akatenda neani. Baba vekutenda vane masoja. Unosati baba Abraham shamwata Mwari. Bakatoda Abraham ato lota atorwa anakunamata. Zati akaenda neani. Faith iri kuchikuri chibaba chine masoja.
You are banana. Faith. There is a realm in faith in people. You need to walk into a realm in the physical realm. The which one machine. As Bible not. Joshua. Mana stopped. Umira pe mana kusukuti mwada achakudai. There is a realm yatapinda. You are also involved to eat. Ndakakudyisa usingashande nokuti mugwenga muri mingi but kana ndakupa ivhu rinorimika munhu basa and muna same God. Mwari wa Moses ndiye mwari wa Joshua but wa Joshua ndowebata wa Moses ndongodonga chingo. So mwari vane nguva yekuti vanokuitira zvinhu nenguva yekuti havachakuitira nokuti munofanira kuita besa nokuti wakura. Baba wangu ndaitira wakatitengera bhora ndinotamba nemafriends ndikaputirwa bhora ndaimhanya kumba mukana mukomana ndinoda dharani bata bhokutere kuti mukomana wacho ndipe bhora remwana wangu ndakasvika lebhora ndakakura ndadzokera kuti baba bhora ratorwa vakandikuvasayanarawo vari pano. There is a realm yekuti unofunga kuti hasisimba maoko tokani bhora iroro wajaira handi unoni defender. There is a realm yaunofanira kuti waoperator it now. I did not have so much on a town about Morocco, coming up Morocco to cross. She actually put the Mobile town 20 battles to that to jump. There was some nobody back there who was no rock monkeys. When the Shika will rem your position is not going to see it. We believe in miracles, we are okay, but we also believe in the principles. Conditions you don't do your part and parcel. You put in my kupa ukasakibereka. Auchibati cha ukapiwa. A son is given, a child is born. So tunobereka kacheche, tukarera kokura, chowa chincha takapiwa. Tunobereka kacheche kamwana, tukafika kokura, wazozonda yozo takapiwa mwana. Tanani bagenda Jesu mazuwa yake mkua yake. Imagine Jesus akapeli kwa kakura ni wanu extend to bala tena ministry. Ndoka kitaba ni wanu tukuisha kudi one day I take Jesus watch nakapa mwengu. Wanazo watu David Trymore. Katamba tisi msheno shaka. Wawe kudenga futi. That's why it was not easy. Kutu wanu mte. Because imagine katamba tisi Israel don't know that don't find it. Adungu straight. You know that adungu dhara. Chisi ni fero. Bani mwe mtu mzaliwa wachakunzwa wachakuda. Gamba wakatokunzwa ndio wanokuda. But answer ya wakupa ino improve iwewe. The son is given to you, but must give it to the child who will develop to become a son. Brother, when you show what to be one man or it in what Jesus to that name, your answer. Mumba kundikana kwa mali mindro di Jesus. But mindro yacho ile chapita ni Mungu acha kundikana. Kuti Jesus wacho ave. Sasa tunataka sasa kuchanga udai maradi itira. Tunataka wakato kuitira. Patinye kuta uzini utikana wakazviitirwa zvakauya in seed form or in end product. Chingwa chamukudya murenje mukapinda mugwenga kunorimwa wheat mogaya wheat mobheka chingwa kuti ukumaipiwa end product ukumamutangidzisa svika chabhekwa chimira kudzi advantage yekudya chingwa chepromised land than kurenje chamapiwa ndicho hatichachinja notype yamapiwa echikafu but kana mari mawheat adama scones ndiye muffin ndiye kuna kuti uku kune favor yakawanda kudarika chekunhonga. But the problem ndeyekuti tichida kumashure inzwa generation yaMoses negeneration yaJoshua vanokunotofa kuti Joshua handi kumwari baba pamazuva aMose paingodeclarewa bread panoda madeclarations gore ratopera so unobata chinhu chako chaibatikane kutaura chete kunge dziri mota daiwane kase wozigore rega rega uri moto dzako dzaurikutambidzwa dzinoshandirwa dzinotengwa. I believe
principles. Why? Nekuda kwekuti minanda inoitika muzera diki. Kana wati kure mwarada kushanda newe. You become part and parcel. Inotakura mungu. Yekubereka chatakapiwa. Saura watu wanachazilati. Nakakotokare. Bana wakadai marai badai mwana wakadai. Une problem yekuti kune formula unafeli. Saura kopa zvaitwa mukubarazo. Vachava nhamba vichipita 400 years vachabuda vamo 430 ndei pamwe pacho kusitadza kuseta team. Why? Because Moses asiri mukoma kuna Aaron na Miriam because yavonzi kuda kuti anokuburisai wacho ndiwamunonoka kunza pasini mukutanga na pastor anozoshanda mabuda muEgypt uchisiya prophet anokuritsa vanhu muEgypt. Azvinoti team hamuna but mapledge acho mukwanisa vakonzedza asiri. Mose anofana kukuburitsai ndomubereka pepetsino kurati pamutobereka Aaron denga rutota kumakwenda mune chinono kupanange vakutobuda kuti mabereka type isiriyo kobereka chika mwari vazodana Moses kuti vazodana Aaron gamba Aaron atanga kuberekwa sei mwari kuda kudana mufana kupedzira mwari vakutokuudzai kuti zvaifana kutanga neizvi kouya ane Miriam vanoimba kana makrosa Red Sea ndonge mabuda Mose aburitsa vanhu makutora kwaya kusati maudza prophet. So there are times that kuinga kwako maitwa kuita zvinhu haisi spirit of delay, order hapana, kurongeka hapana. Ezekiel aprofita mupata zanzi kupa ni kupa, bone came to its bone. Chakatanga kuitika haisi manifestation ye flesh, chakatanga kuitika ni formation ye skeleton, order. Because hapasina kugadzirwa zvinhu, pada kugadzirwa vanhu. Bones were scattered, which means there was no order. Saka professor inakunza flesh, prophecy yakadai namabones of tenda ipanzvimbo muwane zvinhu zvenyu. Iwe panzvimbo haupo, unogoda zvinhu zvako. Chadena nyama kuuya pamabonza panga pafumiwa a skeleton, bone to its bone. Mwari nichengete mhuri yangu yoni muwana kuti noyasipa mudiyo. Kunyasono ndounomusa zvinhu. Pauna matira mhuri yako Mwari unobavatsa mhuri yangu utaravapiwe. Kune mwana wasingazokadye yapfiki asingati Mwari akukomborere pamhuri yako. Iwe mwacho asipo ota hapana, bone to its bone, lana kuna mudhara, lana kuna manyoka. International unozobatsira ngakure nekuparidza. A child is born, a son is given. So chiri given chinongouya muprocess yekuti iwe unova involved kuchibereka but makachipiwa. Ndakamira Mwari tilaite zvinhu wakatomisa Mwari nokuti chimwe chacho chinoitwa newe naMwari. Mwari pane pavanokuitira, pamwe pacho pane pamunoita mese. Zvinhu tu hama dzangu kushandira Mwari nekushanda naMwari. Zvinoita kushandira Mwari usingashande naMwari. Kanzuru inotuta mabhini ungatadze kwatuta izvi musoro kangu. Unoona kutoshandira kanzuru but havakupesana uchitora samabhini awo nokushandira kanzuru. But kana wakushanda nekanzuru unopiwa Mwari. Saka Bhaibheri ichiti vachakavadii vachitadzika madhimoni muzita renyu, ndichavatendai kwamaitira mabasa enyu. But ndereimba vachotikaitodzinga nyaya ndekuti vabuda pachena kuti muzita renyu edu mazita ana zvaita taingoshandisa renyu kwete kushanda neni tiita. Pamwe pacho ansa yakauya pawakati Mwari ndipei mari, havana kukupa mari but wakapiwa nzira yekubata mari yacho. Ende nzira yacho harisi basa, irelationship inokuendesa pabasa. Joseph akarota ari mambo chatoziva hana mari transport. Anongorota ari chef, anofanirwa kuendeswa. Ende chakamuendesa ruvengo kwete kudiwa. Varivonga ngavaparari, unoenda sei manje wakafamba. Nai Joseph.
Asi waisana nengi unofanirwa kuparara. Nekuda kwekuti vamwe vacho vanotoshanda kuti zvavo zvisadzikiswe. Hauti here pamwe pacho Mwari vakada kukusimudzira. Havati kana wanamata vanoti when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord who raises standards. Kune standards anogotrigwa ne the coming of the enemy, not your prayers. So pamwe pacho ukanamata answer yaunopiwa ingene yasanamata Getsemani achingopedza prayer Judas pacho. Timu rake wekutora. Prayer achingopedza Judas netimu rake vatosvikani yanzani bate ndozvanamatirwa ndayaguma kuti baba kuda kwenyu kuitwe. Saka kuda kwababa kwacho Mwari kunokubatsisa kuti nyaya kwenyu kudirire. Unza Samson. Combination ya Samson na Delira was the greatest yakamupa success. Nokuti Samson akabatwa nekupa Delira. Kupera kwacho ndokugauraya vanhu vakawanda. Kuti Samson paakabatwa ndopaakatobabata. And vakamuitira favor Samson, vakamupisa maziso. And he killed more as a blind man. And paakanamata nakuti Mwari ndipei maziso, akandipei simba. Kwani unamatira maziso angatori problem kwaari. Calling ura vaFilistia, but Bible writes I want to Filistia chakanaka. Sakama ngane maFilistia. Chinenge chima Aisha dotiri chimFilistia. Kune chimFilistia chekunotenda unozore ura hako bada unotirana. Unonara kwaDelira. Kuma Filistia iko ai unamusikana akanaka. So instead yekura nokuti musikana akanaka muFilistia futi. Calling kura vaFilistia, but ani chimwe chaibata chimFilistia. Chine madiupus. Satangene chimFilistia. Baba. So what do I got to watch chimFilistia chimunichi? Baba. Unozoona wababa pamusoro muFilistia naye. Amatsaki dzatera madhona acho enamatera mamuri kumaFilistia. So kubva kwemaziso ndokaita kuti auraye vese. Asisina waanoda because haachaona. So imwe answer yake ndeyekuti ave blind to fulfill the calling. Saka pane mwana ndokuona matamari ndipei nhingi vanenge vanokupa problem. Abuda Jacob akati andikusiye kusvika mandiropafadza ndokubarowa. Ahana kuti andikusiye kusvika mandirowa. Ada kukomborerwa ndokubarowa. Vatonzi right. Bible notaka tobva achikamhina. Imagine mhuri yake ichimubvunza because akari across river Jacob. Asare achisangana nemhuri kana ati mai vangu for 13 days takomborerwa. Mamwe makomborerwa acho. Unokomborerwa zvekuti unototenge une problem. Kamba vanenge vatobviswa problem. Ndakaroziva kwekuRwanda kutaura. Akarohwa area yemuchallenge asi. Ndatopedza. Aida wakadzi kamuchinda yakamborohwa chiuno mhara aitsa. Unokomborerwa zveshuwa. Unorohwa area ine ririyo chete. Daideka richikurohwa kwairohwa. Same area tsa. Nekufamba nokona kuti Jacob uyu. But it was an answer to him. Yet to a blessing. To prove to you he was blessed, he became weak. But Baba in our weaknesses, God manifests his strength. Akaroa, akakuwa, akabereka the last volume of Benjamin. Pakadiwa mambo kwa Israel. Wapawani kwa so, wembe kwa Benjamin. Rani pa akawani a weaker loin, akabereka a king. I see mistaken to Kupindura. I think that got the grace to give birth to kings. So, all of you are there in Kupindura. Sometimes I say, "How can you let go of Misa?"
nokuti akusuda kuba involved. Vakadzi vaigutira mwana pavakaenda kuna Solomon vakamutanga nesitifiketi yakafanana. Ndiye wangu hakuna angapiwa nokuti vaida mwana. Kusvika mumwe achinja statement haana kuti ndomuda ripei, akati aiwa chipai uyo. Ndiye akati chimupai. Mambo haanzwa kuti ndoda, anonzwa kuti ipai, ndopaanozwa kuti ndoda. A giver ndiye akahwina kwete aida, but aida kupa. But giving yakava principle ye receiving in the presence of the king. Saka chimwe chaunoti Mwari ndipei, unotambira sei usina kutambanudza maoko? Ukada kutonyuma kuti Mwari vane zvaunoda kukupa, unobatwa nemweya wekupa. Ndokuti pane chiri kuuya kwandiri, because pane mamwe mapiri andiri kuenda andinoona zvaunoda kutambidza. Ruoko rwakastretcha ndo runogamuchira. Atanga iri neyo manje. Kana kuba kuchikunetsa kokungozvipa iwe. Nokuti takaona kuti kabhanana warwara iwe watekerwa fefe aungorwe. Hadi mati chechu nokuti kufundisa mfundisi. Pamana kufundisa mfundisi. Kana iwe uchigona kutofundisa munhu kokungozvifundisa. Wakazvimakirei. Notogona kufundisa munhu. Nokuti tocomplain. Echwafundisa tichivapa mari dzedu. Vantu unoitwa muruoko nechechi kasomauya uri mheni. Inga uchinyeikwawo futi. Kana ukambowewo zvakangooma. Kuti urwadzwe nesatani akakuomesera ha? A son is given, a child is born. Chinoberekwa chinoinvolva munhu. Chiri given ndochiri kubva kuna Mwari. Saka zvinhu zvawakamirira wakatopiwa, panokuti haudi kuparticipate mazviri kuti chibatike, you wait for a long time. Wotozonyekwa kuti Mwari akati tipise spirit of delay, haisi spirit ignorance. Pane zviri kuside remiracle nezviri kuside reprinciple. Ingwani shoko rinoti chaunodyara unokohwa. Saka unobata uri kuprofitwa kuti uchakohwa, uda ngobvunza kuti wakadyara here. Hakuna prophetic word rinochinja scripture. Scripture really powerful than prophecy. Why? Well, the greatest prophecy is the word of God. But I'm going to prophet. I'm not surprised. Kuna prophet akatumwa kuti noprofita kuti ngatiremba yako akufa. Munea anamukoti kuna prophet ndipewo kundiswa. Akaita prophet atinofamba chibuda ndobvaenda kumaziro. Akati Mwari rakarai mafambiro andakaita. Mwari wakaenda kuna prophet time is like they don't change. First time Mwari achembarasa a true prophet. Nikuda kumwa munhu ane mamwe mafambiro. Kama kune mafambiro kuti kuprofitwa kwacho kunorivheseka. Kurati mafambiro chitori chiprofita, chinorivhesa kuprofitwa. Imagine a true prophet achiti naMwari dzokera utoka makore kwakwandinotakudzwa. For the first day, uri waprofita wechikonezwa Mwari pamakura yasivhira Mwari. Nonzi unyepa nekuchinja dai. Morotayo matende waprofita yacho ine mamwe mafambiro. Nekuti kunotamboda kuti chitouraya but unoti hazvife. Akadzoka kakaya mawedzerwa dzimwe 15 dzana. Ndokudayi ndakasara achiseka kuti hatiimbo iyoyo. Waprofitwa rufu zvechiwaiwai. Tife zvokumhanya. Waiko tine mumwe mufambiro unofadza Jehovha. Tine zvatinoitira Mwari zvokuti kana pakasimuka munhu akati mangwana rangu harifambi zvakanaka, unotarisira mangwana rangu rakanaka nokuti ini naJehovha tine area dzatosangana. Ndine Mwari wandinoshumira mupenyu. Kana mukaprofita kuti handibudirire, chandinoziva naJehovha ndinosimuka. Kona kutadzira zviprofita zvisizvo nekuda kwokuitira Mwari wako. You are part of the answer. Uri involved mumikiro dzako. Paul nakamirira Mwari, kurutomisa Mwari. Izwa answer yakauya, but behavior yako nokuti vanhu pavakaburitsa Moses havana kuziva kuti vari kuzvinonotsa. Mwari pawakanamata noMwari kupeimba, wakatosangana nemunhu achada kuroora. Hauna kunyemwerera. Pasori kuno munhu akaroorwa nekuda kweIsmaili. Ndine friend yangu ndaibvunza kare. Ndakaona kuti Ismaili ake inouraya.
mazino asiku. Saka meni mazino. Papa usuzvidzora mwe nokurwisa. Ibonye mwira unomuzei naye. Unakana kuva nezino. Asi kuri yake sowa. Akanyomira sozoita madimbuzi. Munhu kwatopiwa musha. You must know you know. Unabasa ni Mungu. Unakoti mwari zvakakite. Nimwerera mani. Singa ya boza uyekumaraini achipfimba vanhu. Unosangana kumunda. Unoti Ruta ingoshanda. Angane good heart. Aishanda kuti achengeta kuine pfumba vanga vasara. Having a heart towards others can unlock a door concerning your life. This one can be a channel to bless other people. We should now take a reach out to others. You know what I'm saying? I'm not saying three angels appeared to Abraham and family, and one of them was God himself. We are part of the answer. Show me what to do. Process Abana kana borota tenda Israel. Basa hope kake bimukorota tuneli nikla. Kuna shimo shokila na kutoka kwa cha Prophetic. Jili beyond. Wo unopila ndiko tenda ku Israel nani? Mari. Raita say. But just one phone call na kana phone na mtu holy kebori busy. Pick up busy. Pandeke mwenyewe pale. Busy. One day, one day, but every place in the Bible. When you pray, I was winning souls. Streets. Luke 17:11. Healing. Situation. Jesus situation go and show yourself to the priest. Bible not going. But kutuma Kupindura ni shwari kunda. Don't face one and challenge to receive your healing. Asaka pora. You know David, kutangulia Goliath, anakurungonda kwenda. Akatumwa na baba wake Jesse nechingwa. Kuti naona hondo tukokamira sei. Kutumika unozoka ura Goliath nekutumika. Yongotikira kuti Goliath must die tumika umana. Amen. Anofasa ifunga tumika. Josepha akaenda mambo Egypt, akaenda stay, akatumwa nechingwa na baba wake. Kutumika. Do you know what David akatumwa is already anointed by Samuel? Remember Moshe. David akatozozwa. Akaitumika na anointing. Yomorota mgonzonga koni matoni protocol. Unotuma sasa. Ungofila so
chirota vana ratonyorwa kuti prophet. Manje munotuma sei prophet? Tita kutya renki aitumika mambo okutanga kwa Israeli anokuenda kwaSamueri kunozonzwa aenda kunobvunza nyaya dzemadhongi atumwa nababa vake Kishi. Mwari vakafunga kukusimudzira unofungidzira kuti wakudzikisirwa because unopiwa assignment isinei newe kutsvaga madhongi ausina kurasa. Wesi baba vedu pane mushandi baba wobva wachitora mushandi kunotsvaga madhongi waiti ndosaka achitambira ane basa rekuwaya vaiti matongu unone pabasa kati akatumika akadzoka akagara padhongi amambo. Iyo prayer yako ndeyekuti baba ndichagara padhongi rangu ndimotsvaga akarasika kare. Mamwe ma-answers ane chekuita necharacter. Mamwe ma-answers ane chekuita nekuva kwako involved zvibatike. Mwari vakatokupa but vakapinotera unotumwa. A man can be talented but I've discovered in life the talent is not enough. That's why when anonzi anogona bhora anenge ana coach. Coach haagoni kunda chaanokocha. But coach anobhadharirwa mari yekukocha munhu anogona. Inaiti sequence yachiyakamira sei. Munhu atoni talent is a soccer star. Anotsvagura munhu anenge angogara pabhedhi achiti no. Toga. Munhu urupire munhu mari munhu anogona kugara. Talent is not enough without wisdom, knowledge and instruction. Zvawakapiwa naMwari, zvawakarongerwa naMwari zviriko. There is a realm yaunofanirwa kusvika kuti zvibatike. Wagara nguva refu uri musituation iyi. Mwari vakatoda kuti ubude kubva kudhara kwa 400 years but wakupinda mu430. Minana yakaitwa Faro akaramba akaoma moyo. Kusvika Israeri yaudzwa zvekuita. Mwari aimboita. Ndobva vanoti vanhu havasi kubuda nekuti ndiri kuita. Vanhu ngavachizivawo zvekuita. Urayai makwai muise ropa padhoo. Ilosi kusati mabuda. Ane makwai 3 anoti amen. Achangobva mutenga 1 anoti fundisi. Pane mweya wekudzora mumashure. Nekuti vamwe takangojaira statement kana kuti God speaks the right words in the right season. It's true. The other side of God, He speaks a way to create a season. Genesis 26. Munari mudrought akanzi chigara. That's not the right word in that season. Vanhu vaibuda mugera vachienda kuEgypt. Mwari ndokubati kuna Isaac, do not go down to Egypt. Stay in Gera. Wrong advice kana mune famine. But it was divine. So sometimes God speaks a word to create a season. Ndosaka ida maondi siri kuva maondi. Baba mashaiwa anamfara iyo season yacho. Why? Because muondo we awaited the season. Proof. Mangwana kusena vakura nepo. Peter akati ishe kutuwa makatuka waoma kubva kumiti. Yeta isunguva yekuoma. Chakaita kuti auye kwaari wanga wakasvibira uri Greek beliefs. But sei wakaoma unoita zvaJesu kwete zveseason. So your season is the instruction of God in any time. Mwari ataimire bonus haasi muChina. December nokusumudza. Unosimuka muna January. Ena Mwari kuti zvaanonyoda kuti nyazozva kuti uyato Mwari. Mwari vatonga saka vapera zvitatu zvaronge uyatoma. Mwari ada kukuwa pasaidi pekuti munyazoona kuti ako ndi Mwari. Unto us a son is given, Jesus. Unto us a child is born. Jesu chi imhinduro kuti vanhu vayanane naBaba. But yakauya sei mhinduro? Pakatsvakwa munhu anotakura nhumbi to be involved to carry your own salvation. Saka tona tinotora nguva kana awa kuparidza, totora 10 minutes kunamatira. Ukazvibalansira kuti sei kuwanda nguva. Tine tinokubata mukati memusoro darika pamusoro. Ozi muridzi wako anoti vangu vari kuparana nemushaiwa. Mwari vakati let the birds fly. Nanaso ostrich aibhuruke. And it's one of the birds. Inotokandira mazai, itone mandenga, itori shiri.
It's the best fly. And that's what's in there. So, Usanu is your way to that. Because they get on the top of the most 50 they got to smoke down. Wait, I just want to listen. What's the reason? That's an ostrich. The picture can tell you. Ostrich are not put a question. He did. Baba Tasa Bontamusha was so good for Royal. Only Royal. Royal never state your own. Get information. Only involve the participants. Tears are not enough. If I'm not chamber. Uchema is wisdom, my emotions inside of the Shanyani. But situation in the next day by acquiring information and acting upon the information. I don't know if you change what man is change. Always wrong with that deliverance was that Dharma calling change more. My calling change as my calling memory. Mark 2. Wanataka zapinda madopa na zara. Wakaenda mfalme ufu wakaipasa. Wakasama yao pana Yesu. Ndio pana Yesu hapa ni space. Ndio kwa zara. Kama wali present, basi present. Chineka. Mchechi mtu zara. Pan wali present, but basi mu his presence. Why? Because they are not in his presence. Right up his character. Yekuba kumukana na ma problems kwa binti. Check it open so one on God change ko tuna Kristo. Osana wakati ngati pasa tizikise boss kuna Yesu kuna Mungu dawe pana Yesu. Leta pinda kudala. Abaporo video na bapaza rufu. Shabaka una padoya ito profess. Kuti watu walina Kristo kwa Mungu mdaya abamo. Ali Mungu kuna Yesu abamo. Sasa ndi tuchaki pana Yesu kwa wana mpano. Kotona kuna makumbe na bapaza rufu. Baba ni space. When I in that church, you are not involved. You are part and parcel of your answer. Give birth to the child that will develop, have a son that God has given you. Wakati upiwa mali yako, wakati upiwa kudirira kwako, wakati upiwa wanano yako, babo rangu not the time and chance are given to all unwese. But as long as this is my time, this is the chance, it's a revelation. I'm going to find out in some gadget. But I never got to go one of them. But I'm not going to wear one. Unesha waita risira, hauna kuchaka fungwa ya mali. Nikuda kuti pauli involved, ukasa participator. I'll be with the son. You give birth to the son. To develop, to become what God has given you. And to us, a son is given. And to us, a child is born up there. I'll give you this example by the past. Comes in the night. Maybe that's why I go this one. Comes in the night. When I take a bill, say, well, even bill, so you get a lot of early maturity. One possession. You can't stop me. Maybe that's a train one. Eating plastic has early maturity. You know, she got next year. That's not right. You can say it's come over. Make it early, you don't know. Because I have this from right environment. She got a fresh bread. Fresh, you ain't got something. You need a fresh order. You know what I didn't remember that fresh. What I don't need to buy fresh water. Why? Because I was in the right environment. Maybe we don't need that environment for it to germinate. Jabuti early maturity, prophetic word, but they do not demand an environment to manifest. So, I this one to my later, sure. I'm a sheet of man. I put it down, I started. But by the time you have one that, when you put out that, who taxes? Calm down. For prayer and my prayer, show me what to do. But if you are in time, move up a level,
zvekuda kuitirwa ndiudzei zvekuita ndisangane nezvavakandiitira. Imba yacho wakatopiwa, wakatowana mukana wokusangana nemunhu wacho, hauna kuziva. Hatikange Samaria atina Jesu takamirira Mesaya, iye achitaura naMesaya akauya, iye achiri kutomirira. Why? Because Mesaya auya ari muJudha, iye ari kuda muSamaria, saka auya ari wrong time. Saka mufeso wako kwakauya wakaona wrong time, wakaona ari muJudha, iwe kuda kamuSamaria. Wakatomuudza kuti type yangu hausi. Ana boys para ika kutokwanisa program apo. Tiri type yacho kairi kuitwa izvozvo. Mwari ngaakupemese mweya. Uregere kurangwa pane breakthrough yelife. Nokuti kune imwe pain inoitwa naDevil kuti usabhilive kuti une Exodus. Wozokubarika bhuku raExodus. MuExodus makaomeserwa munhu basa. Inguva yekubuda, but munomeserwa zvekuti kana kubuda kwacho munenzisana nemabuda mabetter working condition imurika slaves. The devil is so cunning. Opportunity netime zvingauya zvinotakura nejacket rinenge kunetswa. Raha kuti atopona muJericho chaira chifere ndobva kwaya arume kumba kwake. Ari umwe anoti kumaclients ari kuwana chifere uchizive kumba kwacho kunopinda varume. Rahabhu kuti apone pakauya vari 2. Kudai umwe aitosedzwa kuti basa rakurakura. Aipodza mukana wokubuda, but akava neshift yemindset. Akavachengetedza, akachengetera. Your mind must shift. Answer inogona kuuya muremu yezvinhu zvawakajaira. Jesse answer kuti uende kudenga, but mukamiswa pamuchinji pamese, nenge makarovererwa mese. Ukatoshaya mese mweya, unomutuka. But kuna akavhurwa meso akati Ishe kana maakuuya, mundirangarire. Unoona kutoenda pasite neanswer. Answer ikaitatange itori problem wofuti. Ukatoichinyira. Mwari ngaatipemese mweya. Pandiri suppose kuzvininipisa. 2 Kings 5. Naamani kuti apore maperembudzi akaudzwa kwekuenda nemunhu waaibva zvekuita everyday aisuka ndiro. Kuzvininipisa amikomanda kuti ausgeri kuti paiwe information timire kukwenya. Denga rinenge rakatokubisa kukwenya kugara panoramba uchikwenya because kapractica wina akoso haudzirwe udzirwe. Kune marengi kamudzirwe zvokuita. Yeti imwe answer inodimanda humble. Imwe answer yezvawakanamatira inoda kuti pene humility. Makeys ese ari mushoko raMwari anokuleadha kuanswer. Chikama chaiko kunokusanganisa zvinhu zvako. Working hard kunokusanganisa naEliaza atumwa kuzorora mukadzi waIsaac. Zvanzi anondipa mvura nekupa ngamera. Ndapfuura level yegiving. They are working hard. Show me what to do. Kana Boaz ari kumunda, ronda itsoka dzari dzisike kumunda. Kana umambo uri kuIjipti Mwari, kana vakoma vakandimukira. Saka pandakamira mberi kusvika ndasvika. Dai Mwari atiwanira nyasha. Mhinduro dzatochemera dzimwe dzacho takava kudhara. Look at church haina power. Unoona yakwedu ukanabatirwa zvinoita. Usanyemberwe. Chinhu chauri supposed to be involved nachiri. Achisabvutwe nekubatwa pamusoro. Ari baba unoti vana zvinhu zvinobva kuna Mwari. Kana tikakunamatira receive your twins ukasarora azvimanifest. Denga arivhurike kuti avafana venyawo tsama ashoti vanobva kuno. We are involved. Kanzakanaka anobva kuna Mwari anowanikwa kuparai kwawo. Unotoenda mustreet mawo. Unotsvaga akabva kuna Mwari. Makumbira tisomuke tinamati. That in your prayer and my prayer sim, Lord show me what to do. Ndinakuzezva kana ndiri mushumiri ndinofanira kushumira ndiri mimbe ngandimbe. Kana ndine chamakati Mwari nokuti muassignment yako ndomune blessing yako.
a church goer. Be involved in the things of the kingdom. My assignment yako, don't blessing yako. My gift yako, my talent yako, don't blessing yako. Lord, show me what to do. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your word. Unto us, the son is given. Unto us, a child is born. Baba, chanimofano wakubata. Chanimofano wakubereka. Chanimofano wakuwa involved. Chamaka nipa mna. Maria makandipa. Show me what to do. Wanane makandipa. Show me the right person. Give me the right character. Chamaka nipa mna. Chamaka nipisa ninochibata ninochiwana. Show me what to do. Show me what to do. That is how to seek a Baba. Takupai pili na kukuremekeza. Mzita la Jesu. Amen and amen. God bless you, church.